Maiku. Yes galmeni. Zviri kudini. Zvihengeri. Zvihenge wena. Muchazviziya here? Tuzvizire bono. Bwenga uno. Mwakazodepi? Pamutare. Ndikati anhu achazviziba ndimbounze new introduction. Wakakona. Mare. Madhura. Asi kana mine 50 cents ndinopa. Ndisi. Muri mwana menge. Wandidzikisira ngei? Kubve kudhora kwenda ku 50 cents. Munhu unaana ari kunze kwenyika. Kwakudini ndo zvade undidzikise. Nemazimare enyaya. Saka uri kudzikisa ngei? Iwewe kudzikise nini mara? Musadada bana. Kaenda kusvika mbei. Musadada. Kudade chicha wadada ndeni. Wadada ndeni. Endana zvenge zvako. Endana zvo. Kundidadira. Mining. Dzoke pano. Chicha wanokora. Ndati wanokorei, anoti dzimaba. Wanokere. Chenge changu chatapuka. Chatapuke. China sotore vhuri ndiri pano tora penda nasotsika apa. Unokwanisa kubatadzana namu nemakumba amwana. Tora makumba angu maere ndaisa apa. Ndati chenge chatapuka. Nemaoko ndaisa. Nonga zvirapo izvi. Tora ivhu racho. Munotora nematsoka nemawo zvakashandiswa kare kare. Zvakashandiswa kare kare nemakumba edu nowetinotsika. Zvakashanda kare kare. Asi makashandisa ndana maisauti kana. Maisauti kudini? Aya. Akashandiswa kare ndijesu. Yesu. Zvadini? Ndakwenda. Wakwende? Ndakwenda. Petero ndipo Jesu. Jesu wandataura ndiye abato kupisere. Vusazononga tsoka dzaka. Asikana. Jesu.